Inyaya iyi akamhangara ndiani? Ndini ndakamhangara mama. Eh. Nyaya iripo ndekuti ndakatukwa nemuroora. Muroora mudzimai wemwana. Eh, mudzimai wemwana. Uyu. Eh. eh. Ndizvo. Chokwadi. Imombe nehwai kwamama. Pamusoro nditaurewo. Ndidi kunzwa zvaukutaura. Handiti uri muroora mumusha. Ungataure inini mambo kuti ndakavatuka haichokwadi hongu. Imombe nehwai kwamambo. Full stop. Ndatopedza newe. Handidi kana kunzwa kana statement yako. Kunze kwekutoti unenge uchitowedzera ndichikurova mombe ndichiku ukangotaura nonsense chete ndichikurova mombe. Wabvuma wega kuti eh shuwa ndakatuka. Amai vemurume wakagarira pamusha. Why muchiita tsika dzakadaro? Iwewe akakutaurira mukadzi wako. Eh, inyaya yei? Ah, pane kupokana kwei kupokana kwangapokane munhu wekuti muroora asvike kutuka amai vako iwe Ah, ipapo ndakashaya kuti noti ndaandisi handichada kuinzwa nyaya yacho mombe nehwai zvapera 400 US amai imimi tsanangurirai mambo zvakazara imi vano munovatongesa dondo haasi mwana wenyu mwana wehanzvadzi mwana wehanzvadzi yangu uyu mukadzi wake saka ndaatete ne saka anofanira kuvatuka here kuti chii asi ukama ngaujeke musati magaidwa zvisiri izvo Taurai nyaya yenyu amai yamakatitaurira muti mangana kana mainyepa tibva takuziva kuti monyepa. Pamusoro vedare, pamusoro mambo. Eh, mese makateerera. Inini nyaya yangu ndekuda izvi. Ndakapa ndine mudziyo wandakapa vana. Baba wavo vakafa, amai wavo havana. Saka ndine motikari yandakavapa. Saka ndavapa motikari ndikati haisi yemunhu mumwe chete ndeyenyu mese. Saka zvairi zveyenyu mese, uyu motikari uyu ndeyeyo nguva yese idzi yanga inayo kwemakore mashanu. Saka ainayo kwemakore mashanu, mukoma akazoenda achiti ari kuda mudziyo iwoyo. Saka vandobva vataura kuti ari kuda 400 dollars. Saka mukoma ndopakandifonera kuti 400 dollars ndoiri kudiwa kuno ndikati ho mati vapei foni mati mukuda 400 dollars zvikanzi ehe ndobva ndati ah ndokuisirai paeco cash 400 dollars vapei chi motikari saka ndopakatanga nyaya nemuroora muroora akati amai ndataka kutukai here iye ndobva ndamubvunza kuti akakutukai makuna kuna kwandiri mombe nehwai ndapedza nyaya yenyu handichada kunzwa izvozvo ngatipewe nyaya handisi kuda izvozvo hatina allowance yekupa vanhu kuti vaite zvinhu zviri kunze kwemutemo mwana mudiki akafanana neyo anotuka imimi munhu mukuru Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna. Hakuna. Wakavatuka eh kutodada kutodada kutodadira mudare mamambo kuti wakatuka vatete uchivatukirei? Vakakupa mota. Nyangwe munhu ari kupfuura murodi kuchivanhu hakuna mutemo wakadaro. Ngavasaine, Dube, ngavasaine, ngavasaine. Left court. Kuna zvinhu zvakadaro. Unounza rini zviri izvozvo? Kunzi munhu akazosvika kunzi akazotaura zvakamutukisa. Why 7 days? Kuna zvinhu zvakadaro. Tina time ndo time dzamakanzwa paya tichinzi hakuna kutambisa time mudare. Hatingasvike pekunzi vakataura zvakazovatukisa. Isu toti aiwa vaifanira kutukwa nokuti vakataura zvakazovatukisa. Vatyara. Zvapera, chibudai. Vatyara. Vari kuuya.